Anda kutikana taura zvikonzero zvokuti sei wakundikana kuzvimira uchada. Ine nyaya mbiri dzikamuda kutifananei. Mudzimai wamusi wa29 December akabata meseji mufoni mavo, vakabva vabuda mangwana yacho, vakabva vaenda vakandifonera vachiti ndaenda kubulawayo nenyaya yemeseji yandabata mufoni. Ndakapedzisira kutaura navo kuma10 dzekumanheru, ndobva vazonditi foni yangu yadzima. Vakapedziswa 4 January ndobva vanditi handina kuzoenda kubulawayo ndakumanheru. Muri kungofamba sei? Chirudzi mungabudire nyaya yekuti mabata meseji mufoni mavo. Ndonyaya here yamabudire mimi musina kuoneka, moenda kugara kumanhenga kwamakandogara 1 week. Siri ndisendoziva kuti muri pano murikuita nezvei. Ndokaita kekutanga. Kechi2 vakazobata message made kuma10 January 10 February vakabva vabuda ndobva vaenda kuSouth Africa zvandisiri kuziva. Vakabva vakazondifonera vava kuSouth, vakati ndakuSouth Africa. Ndikati chirudziko imi munongobuda here nekuti mabata futi message mufoni mavo, kwezvimeseji haisi yangu. Pamwe maybe ndimi mandigadzirira nyaya yekuti imi muwane mabudiro, muwane zvamuri kuita. Ndonyaya dzokunetsa kumba kwangu kuti ndizoti ndakundikana ndinofambira kuita mudzimai wangu. Right, amai rumweni atikweta achakudai imi muri kuti kudii? Aya kusaidi kwei muri kumuda here muri kumekuda kutitambira. Hamundotambira nemuchaura pachimiro chenu, murume ndiri kumuda kana kuti handichamuda. Saka zvataura izvi kuti maingobuda maingozviita panyaya yekubuda ini ndakavabatira mameseji ndobva tanetsana akakasirike kutanga ndobva tanetsana ndobva ndavati musi wa1 ndobva ndabva ndaenda kubva kwasisi wangu vadoti sisi wangu vanogara kumanheru ndichitaura navo ndichiti ndikuenda kumba kwedu naadhimao. Ndobva foni yangu yakazobiwa musi wa2 ndobva ndagara ndisina foni. Ndobva ndazotenga foni ndobva ndavafonera uri kupi? Ndikati ndiri kumanheru. Ko ikwanova ndoenda kubulawayo? Ndikati handina kuziva. Wai usina kuziva? Ndikati ndaona kuti chikoro zvakuita zvada kuvhurwa ndoenda kunetsana here, tinonetsana tozvinowanika, but tine vana vadaenda chikoro zvafeni tinoziva isina kuenda. Ndobva ndadzoka ndobva pataurwa zvadzizonire murume nyanja kudai mamabvunzwa naachisa kuzondimi kuti chii murume wenyu muda here kana kuti hakumuda? Kumuda. Ndakamba watenga munhu ndakuzvise maenderano chanyaya uyu mukomana namutonga munhu isemu ishu ndeyapa nawo musotenosimba masamona ndanakagara mashure asi akazongoya makandiri mai vakauya mukona mai vachenga umesoka inyaya yekusagara zvakanaka kwaarikazarao uya kupuwa mhosva ntaraunda makuita se augara asi kubatsa panyaya yavo nokutanoka chinyangirana pana pane shopu apane shopu musikana akuzakana nauyu ari pashopu panext patikasvika chigara kutambura chinokasoise vanhu moto yavambo inongooneka inoziva akazondokuna akatisisa kuti nyaya iyi yavo yakanaka panyaya iyayi ndikukumiza kuti vanhu ava vese ava kuti azivi uya kuti handina mukazi uya kuti ndikudasi ndikumuda uyu mubvute rizini yaakutaura kuti atambuda bhozi ataura izvo zvese zvinogadzirika kunyepera hapana nyaya kuseri kune nyaya dzezi dziripo akadzoka ati kwari kukuda ndopane nyaya mukazi ati ndikuda se taurana hauchada
Mafambira ari kuita mudzimai wangu inini ari kukonzeresa ndiani mukadzi wako here ndiani pauriri hwenyu uri kuona ane dambudziko pamusoro nyaya yemamesi ngati pauviri hwenyu mimi vari pauri ane dambudziko ndiani amai here baba here ini ndakaita problem ndakabatirwa meseji yokutanga ndakavakumbira kuonera idambudziko rinokonzeresa kuti ngaita tirugadzikana nokuti chihure chako uri kuhura nemudofo zvinoita kuti imba yako ishekere tobva tabva ipapo amai havana musi waungataure iwewe kuti ndavabatira meseji nokuti iwewe totigana kutarisa amai vari kubva pamba nokusukodzera zvako saka iwewe ndokutadza kuti manija chihure chako chiri kuzokonzeresa kuti adzimai vako vatidakudauruwai yatidakudakumanhenga zvichikonzereswa newe pagadzirise ipapo uone kuti dambudziko rero rinoramba richiuya here nekuti iwewe ndinomukonzeresa asati daungotaura kuti amai ava dambudziko rakati rinobatika taigona kuti zvidzidzisa kuti atimuona iwe ndokama mwakaramba muzvidza musoro tinoda kuzomuzvidzira musoro tibatsirewe mamai makuetezwe ndikuzvidza musoro nokuti kana muko asale mukadzi ane masako mukadzi akana masako ndozvakanaka anenge achizozvifamba mune rimwe zuva here makaona zvakafamba zvakanaka kwomudzimai wako kutaurambadzi kuti ibate munhu akabata here anodanana ndi mukadzi havataurike saka pateka chombo tidangaziva nyaya iri kuti isu hatigonumisa zviiyo ibatsiro vahanza muzukuru achadiwa pamusoro imwe hazigoni kuramba kana mukuashata achada mwana akatomutitsisa zvinhu kudhara akauya akatosiya kunhu zvinhu zvizhinji anotitaura akauya asina kuuya kana panjini ini ndakatambira kunhu kana kudaidza dare redu kana imwe mhosva yakambotongwa kuti mwana wangu akanganisa chakati handinai otuta nezvinhu zvese oendesa kumba kwasisi kuti waurudzi woti wauri kumba kwauriri akada wakaure kumba kwa ndowagarisa pasi ndonzo asati watuta zvinhu kuramba here kakaitisi akaendesa achiti ndauya nemukadzi kuti iko zvinodo pakukubuda pachena akaendesa kuna sisa achitizvo ndati mudzimai wangu ambozorora zvikanzi yo muzorodza mukadzi utiya nemafriji nembatya dzake kuzorora kwerudzii aiaudzataura kuti chii kuzorora kwaita aizorora ii airwara nemunhu apa angamurova mavhesi akasvuka akadzura manhirike zvava nemaronda mumusoro pamba pache achimudzinga kuti ibva pamba tenda kuti vanhu muone kuchayana unofamba kuti unoshingira dzimba unoita here mbe adara achaungaigezi endaimurora mutakshokunemho ana mai avari kuti mukadzi ngaende nekuti pakanga pane mumwe akaenda avana mai vandotoendepadza vachiona kakauchera nepanapa ndakaona isaisa munokua kumaizvo wazvinzwa
Imimi munotipa kuchititera zvine zvisingade kuita. Asi mhaka yekuti munenge wana muofisi mangu ndomandisimboona. Kana ndida kuti kuita hove kana ndoda tichaitsimba musati wekutsa mvura roibata. Zvine zvine ndafuna kuti ndipe simba saka chiri mvura. Saka ndaipanza kuita tsimba iva ndapedza nemiri izvozvo. Anditozvakataura kuti ngaaende. Saka ndida kuti ndibatsire kuti mwana uyo aende zvakaita sei? Kare munomo musava kuitaurisa stereki. Nditaura kuti upenyu kweswa zvozviyani. Makazvisa. Hapana sende hama yake. Chindaipanza mamwese samu. Icho kuti nyaya ichikurumbira ravingira tinochipidze nezvakanaka. Samuel, mari Samuel akashaya. Ana sisi varipo unobhadhara Samuel yanga. Saka vasevhe Samuel tiri pakati kutaura. Sevhe sisi wamunoda ipapo. Samuel, ivo wakashaya mari nasikuru varipo vakapfeka magirazi. Vanhu vane magirazi vane mari. Saka tipewo nyaya. Tipakapedza. Itoda kutokanzi. Vanonyora zvinhu zvawanda. Saripo here. Enda munyora zvinhu zvikanzi. Primrose, akanyora Samuel. Aripo. Noyeza Samuel. Ibai Musa. Aripo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.